Inzwai Mai Ntombizodwa Revesai, District Health Officer kuApostolic Women Empowerment Trust kana kuti awet. Tiri kushanda munharaunda yeShurugwi. Takananga nyaya dzekukurudzira vanasikana navanhukadzi kuti vakwanise kuponera kuchipatara. Takanyanya kutarisa nyaya dzamapositori nyaya. Takauya kunoku shure mekunge taongorora tikaona kuti kwatoita madambudziko kuti vamwe vakadzi vaitozvarira mudzimba vachitoshaika, uyezve vamwe vana mai papa nenyaya dzemhirizhonga, papa nenyaya dzeHIV. I think ndoona kuti munozvinzwisisa kuti tikatarisa seprovince Shurugwi tisi kutungamira panyaya dzeprevalence rate neincidence rate dzedu dzeHIV, kureva kuti tachiona utsva neusaru neutsva hwakasangana tichiri kutungamira. Saka taona kuti isusu hatingasari, tiri kuona kuti tine dambudziko iroro. Saka takauya isusu sekuziva kuti mapositori kazhinji kachona vamwe vachona havatombodi kubvira vasvika pachipatara. Vamwevo vane mafungiro avo, vane maonero avo, vanobvuma kuti nyaya dzemweya mutsvene ndo dzinonyanya kuvabatsira. Saka takauya tichibatsira kuti hongu mweya unobatsira, asi onesiwo kuti chipatara hakusi kumwa. Saka ndodonzvo dati kufamba navo. Tinofara takabva tatanga kutrena vatoti mabehavior change facilitator nokuti tiri kudhita nenyaya dzekusandura pfungwa nemafungiro avanhu kuti vatange kufunga zvinovabatsira. Saka tine anonzi mabehavior change facilitator. Takabva tatsvaga mabehavior change facilitators kubva kumapositori kuitira kuti kana vonotaura navamwe vavo vanonzwisisa, nokuti havanenge vabikwa vatreniwa. Vakatrenwa zvidzidzo maringe nezvehealth, vakadzitrenwa maringe nezveHIV AIDS, mabasic facts aya, vakatrenwa nemaringe nezvenyaya dzesanitation. Nokuti isu seaweti zvakati kuti batsira kuvakwa kwezvimbuzi munharaunda muno, kuti senyaya yekubatsirana nyaya yeutano, kuwash and sanitation neprogramu yesanitation. Saka takaona kuti mapositori uyezve pane hunhu hwatiinaho hwekuti tinoungana paungano tisina zvimbuzi. Saka imwe tsika yatakaona kuti inofanira kusanduka ndeyekuti vanhu vashandise zvimbuzi. Nokudaro takabva tauya nenyaya yezvimbuzi. Saka tikaongorora tikakuona kuti vanhu vasina zvimbuzi vangani, tikaona kuti vanosvika kuma562. Saka tiri kutovaka zvimbuzi zvikatobhurandiwa zvine mikova miviri, pamba nepamba, kwete pamapositori, pamba nepamba pemunhu wese asina toilet this time. Kumapositori takazoongorora tikaona kuti mapositori tine panonamatirwa pakashama. Tiri kuvaka zvematoilets okuitira kuti vanhu vanenge vachinamata vagone kupinda matoileti. Hatina kuvaka matoileti, takabva taisa pane inonzi hand facility kuti kana vabuda mutoileti vanofanira kugeza maoko avo kuti tiimpeze personal hygiene, kuitira kuti nyange tichinamata tichibatwa nemweya mutsvene tinofanira kunge tichizvidzivirira kuzvirwere zvana mudumbu nana manyoka. Saka tiri kushanda tiri munharaunda muno. Takaongorora tikaona kuti seaweti tichazobuda muno, sezvo muchiona pane empowerment component paaweti. Takaona kuti vakadzi vatinoshanda navo havanogori vakadzi vakugara munharaunda. Takauya nekomponent yekuembawa kuti tivadzidzise nyaya yekusona masanitary pads zvokuzvibatsira kana vari kunguva yevanhukadzi. Saka vakatreniwa, vari kutosona, vati vanawo mapedzi avo kuti kushandisa ivo pachavo, vokupawo muzvikoro sezvipo, pamwe chete nokutengesa nemari iri pasi kuti vagonewo kurarama, nokuti mangwana aweti nomuka yakainda vanofanira kuendera mberi nemaprojekti avo. Seaweti takakwanisa kutenga michina yokusonesa 30 neinonzi overlocking heavy duty miri kuti tibatsire nokukurudzira vakadzi ava kuti vasonesa. Vanoungana pano pachipatara zvina zvega zvega, nokuti china izuva rechisi vachisona zvavo zvavanozotengesa vachiwirirana. Zviri nyaya yekuti tinoda kukurudzira kuti mwanasikana asashawa mufaro wekuti waenda kunguva, nokuti zvinoteka advantage, zvinodzikisira mwana wechisikana kuti aspoila adi. Saka vanokwanisa kushandisa mapedzi anobatsira asiyana sezvamunoziva kuti vakadzi vanoenda kunguva mwedzi wega wega. Zvoreva kuti munofanira achitenga mapedzi kana ari disposable. Saka takaona kuti anowachika ari nani, zvomubatsira kuti at least paanenge achitevera unowacha, awacha wonika kushandisa zvemwedzi uno. Saka ndozvatiri kuita munharaunda muno. Takanangana newadi 18 newadi 19 muno muchironde. Takatanga tatrena vakadzi vechipositori kuti vanoinfluenza behavior muvanhu. Tiri kuona zviri kuita zvishoma. Mukatarisa nyaya yebehavior change iprocess, chinhu chinotora nguva. Hatingangoexpect kuti angoti gare gare tinoona kuti patovana maresults.
asi tiri kufara kuti zvishoma neshoma tiri kuona vakadzi vachibatsirika, uyezve vamwe varume vachitotifonera kutoti tiri kufara nokuti tanga tisingaziviwo kuti HIV inombofamba sei. Saka izvozvo zvega izvo zvinokuti yaiva closed community, yaiva nzvimbo zvisataurwa munharaunda, asi zvino totodaniwa dzimwe nguva totodeedzwa kuungano toya mutaura navakadzi vedu maringe nezvehygiene, isu tosimagira totaura nyaya dzeHIV nokuti tiri tichiziva kuti kugonawo mungarara uirongera. Dzimwe nguva mukana unenge usipo, asi tinomufaro nokuti taakugamuchirwa zvakanaka nokuti vanhu vanenge vachiti chinhu chedu nokuti ndechamapositori. Zvasiyana nokuti ukaenda kudhara zveshuwa taiti tikaenda nana mbuya vakapfeka uniform vaitiza kukwira mumakomo, asi izvo tikaenda tiri su vanototi havamwe vedu avo ende hapana pamwe pavangangoti tirasisa vanototudza zvinhu zvotibatsira. Saka tinofara kuti tiri kukwanisa kuva chavo. Ngati zvino takatozoongorora tikaona kuti patakangotanga kucreata demand for services, mademands akutosapasa maavailable resources. Kuti pane imwe nguva yatakamboita mukaona muchipatara medu mune mibhedha mitatu yedelivery ne1 wekutoponera. Saka pane imwe nguva yatakazvipedzera tatova nevanhu vaidarika vatatu vakange vavafu. Saka tiri kucreata demand asi paita dambudziko rokuti maresources aripo asoita mashoma. Chero uzvi tinoda kutenda Inzwai local founder wedu akakwanisa kuvaka building yekuti vakadzi vanokwanisa kuuya vachivata, nokuti paita dambudziko rokuti pamwe vanenge vachibva kure kunana gutsa vanogona kukundikana vopedzisira kuponera mudza. Saka izvino vanouya vachigara ende vanofara, vakadzi vanouya vachiungana vachitofara vachitomirira kuzonguva yekuzopona.